Mhuri yeZimbabwe zviri pano zvinoshamisa, zvinotyisa kuwanika munhu achibuda honye achifambwa nehonye miri wese kunyanya kubva kunhengo kwake uko. Zvino regai tinzwe zvizere kubva kune muridzi wemudzimai anova ndiye anoti akagadzira mudzimai uyu. Pano pana sisi vake nemuridzi wemudzimai. Wakadii zvako murume? Ndiko makadii ise. Ungatitsanangure zvizere here ungazive pamusoro pechiitiko chiri kuitika pamudzimai ichi? Ah, inini mudzimai uyu aisondioneka achiti ari kuenda kumusha kwake asi ndakazofona kumusha kwake zvikanzi haana kusvika asi inini semurume wa ndakazoona kutoti a ah, mudzimai wangu ane zvaari kuita saka ndakazofambawo ndikagadzirawo musha wangu. Unoreva kuti iwewo ndiwo wakafamba ndokugadzira mudzimai eh. Uchiti ane kufamba kwaaita kwanga usinganzwisise ndizvo nhai? Hongu. Aiwa hapanai chakaipa. Ko ava amai vari muno ndiani wako ava? Ndakazodeedzawo sisi wacho kuti wazvionewo zviri kuita munin'ina wavo. Hapanai chakaipa. Saka regai tinzwe kuti vanhu ava vanga vachinge vachiwana rubatsiro vangabatsirike sei? Iwo kanzi kana uchinge waona zvinhu zvakadai so unofanira kunge uchiita sei nhai muchida rudo? Ndakanzi inini kana chinge zvinhu zvaitika saizvi izvi ndinofanira kuti eh, mhuri yeZimbabwe izivewo kana ichinge yaziva ndogona kuzomusunungura. Anosunungurwa sei? Kuti ainge achisunungurwa munhu angasunungurwe sei uyu? Ndinoenda kutoenda kwandakaenda ini ndokuti asunungurwa. Uyo une kwawakaenda ndokukwanzi unofanira kuchidzoka kuti munhu ange achisunungurwa. Hongu. Zvino manga mawirirana here pamwe chete nemudzimai kuti munhu anga achisunungurwa? Wakurukura naye mudzimai here kana kuti wakurukura nehama dzachona kuti munhu anga achisunungurwa? Ungakwanise kuzvimira uri wega here? Ndakurukura nasisi wacho saka ndosaka vari pano. Nhai sisi mungava mune mashoko here pamusoro pechiitiko chaitika ichi? Chiitiko chaitika ichi zvatondishamisa nokuti munin'ina wangu ndaimurambira asi ndazvionera saka takutoda kutoti tionewo kwekubatsirwa. Izvi tichanzwa zvizere kubva kune murume ndiye angatitsanangurire nekwaakaenda kuti anga achisunungurwa mudzimai achibatsirikana eh, kubva kuchiitiko chaitika ichi. Ungava nemamwe mashoko here ekutaura pamusoro pemudzimai uyu? Hai, ndiri kuti kana hama dzacho dzinge dzagutsikana kudai so zvaane kodzero yekuti ndichienda kwandakaenda kuti asunungurwe. Aiwa tinotenda ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kungozvidzura chiitiko chaitika kuonekwa munhu wechidzimai achibuda honye kunhengo yake izvo zvinoshamisa zvichisionekwe saka tichanzwa zvizere kubva chikamu chinoteera kubva kwaanenge aenda kunobatsirwa.